Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, inini ndiri musikana akapindawo murelationship nemukomana wangu. Zvadaro hapana chandainge ndisingamboiti murelationship iyoyo. Kubva zvandainge ndakapinda muSouth Africa mukoma, ndainge ndakazviudza kuti kunokuko basa ndakauyawo kuzoshandira vabereki vangu nevanen'ena vangu. I was the breadwinner kumhuri kwedu. Ndakati ndapinda murelationship iyi mukomana uyu wandainge ndichidanana naye, even though ainge ari munhu ainge akamboroora kumashure, but iye akabva ati mukadzi wake uyo waainge akabva naye kuZimbabwe ainge akazomuchita ndokubva azomubata aine chikomba. Umwe musi apo paakakasika kudzoka achibva kubasa ndokuzorambana kwavo kwavakaita, but iye achirondedzera nyaya yake, it was too painful because aiti mukadzi wake akabva amutorera zvose izvo zvavainge vakaunganidza. Ende panguva yacho yandakasangana naye basa rake rakabva rangopera. Iniwo ndakabva ndangoti Mwari, kana zviri izvo zvamunenge masarudza, maybe you are just testing me. Let me try kuti ndinge ndichivawo munhu ari very supportive. Zvose zvaainge achida mukomana wangu iyeye ndainge ndichimuitira. Ende ndainge ndisina kana basa nekuti iye ainge asina mari chero basa mukoma. It was really difficult for him. At that time pandakasangana naye ainge achigara kumba kweimwe friend yake, so kuonana kwedu kwainge kuchinetsa because inini ndainge ndichishanda kustay in uko kwandichiri kushanda nanhasi uno. Zvandakazoita ndezvekuti tarira uone kuti pose pandinouya kuzokushanyira zvinhu zvacho zvatinozoita handizvifarire, because sometimes taizotoguma tazosangana kana mutoilet, kana kuti taizotaimira friend yake kana ikambobuda paya tobva tasara tichiita bonde riya rinenge riri refast shamwari yake isati yadzoka. Inini I didn't like it kuti dzimwe nguva tinenge takarara pasi, shamwari yake yakarara pamubhedha, tainge tisina kwekuti tiende kunosangana. Zvandakazoita ndezvekuti ndakabva ndazomuudza kuti iye ange achitsvaka imba, ndokubva azotsvaka imba mukoma. Ndakatenga kubva kumubhedha everything chainge chiri mumba imomo ndini ndainge ndakachitenga nemari yangu. Iye chake chaakangoita ndechekuti ndainge ndichingomupa mari achienda kutown, then over anotenga achinoisa mumba. Takati tazadza imba yedu, inini zvandainge ndava kuita ndezvekuti pamaweekends aya aiuya over anditora kubasa kwangu. Sometimes aiwanzokuuya kubasa kwangu musi weFriday over anditora, then musi weMonday makuseni over andiperekedza ndichidzokera kubasa. Ndo upenyu hwedu hwatainge tichirarama. Taiti kunyangwe kuenda kumaouting mukoma, inini ndini ndainge ndichitoprovidha mari. Iye kana mapiece job mukoma ainge achiti haamakwanisi, ainge achingoda basa rake iroro raanoti ndo raainge akadzidzira. Saka kuriwana basa racho rainge richinetsa mukoma. Iye mukoma nashi kuti ange achiwana basa zvainge zvichimuremera, because iye ainge achingoda basa rekudriva matruck since ainge aine license. Mamwe mabasa awa ekuti ange achitsvakawo mapiece job ainge achiti haadi kuti ange achizvidzikisira level rake. Aigara achingondibhilivhisa kuti time ichasvika yekuti ange achiwana basa zvekare, ende aigara achingondirakidza mabank statements ake ekudhara ndichitoonawo zvishuwa kuti munhu uyu paainge achiri kushanda mari yainge ichitopinda zvechokwadi. Saka ndairamba ndichingoshingirira kuti munhu uyu kana ndikamira naye muzuva ranhasi, mune ramangwana iyewo acharamba akangomira neni. Mukoma zvandakazoita ndezvekuti ndakabva ndazomuudza kuti inini zvandava kuita ndezvekuti chimira nditaure nemurungu wangu pamari iyo yandinowana, then ndokumbira murungu kuti ange achindibatira 2000 rands pamwedzi woga woga, then kuzonopera kwegore tobva taona kuti mari iyoyo inenge iri mari, tobva tazama kuti tinge tichizotanga business nemari iyoyo. Iye akabva ati izvozvo ndo zviri right. Zvandakazoita mukoma ndezvekuti ndakabva ndazotaura nemurungu wangu uyo wandainge ndichishandira, ndikamuudza kuti ndikuda kuti unge uchingondipa half yepay yangu, then imwe half wobva wangoisa paside.
mobva mazongondipa kana gore rapera. Apa ndaiziva kuti nebhonasi iyo yavanenge vachizondipa mari iyoyo inenge yakawanda. Ndainge ndichiitira kuti kana gore rapera, kana ndikazoenda naye kumusha, sezvo ainge ari munhu ainge atorovera muno mujoni, iye achicalculata makore awo ainge agara muno mujoni, makore acho ainge ava kutosvika kuma 7 to 8 years. Saka ndakazviudzawo kuti kana tikambodzokera kumusha, kunyange zvake akazotsvaka basa rekudhiraivha matraki tiri kuZimbabwe, upenyu hwedu hunokwanisa kutoenderera mberi, plus tinenge tiine kamwe kastati. Ende iye akabva abvumirana nazvo. Mukoma ndakarwadziwa kusvika paposition pekupedzisira. Ende mukurwadziwa kwose kwandakaitwa mukoma, murume uyu handizivi kuti pane zvimwe zvinhu zvaakazondiita here, because nanhasi ndichiri kungonzwa mupfungwa dzangu kuti ndichiri kumuda. Ende ndini mukoma ndinogara ndichingotaura naye, ndichingomunyengerera kuti ngatidzokerane please. Kuzotouyawo kwamuri mukoma, ndikuda kuti veruzhinji vange vachindibatsira mushure mekunge vanzwawo nyaya yangu kuti izvi zvandiri kuita zviri normal here, ende zvandiri kukumbira kubva kumurume uyu hazvisi zvinokwanisa kuzondiafektera kunyange utano hwangu mune ramangwana here. Azondirwadzisa zvekare, because akandirwadzisa mukoma, akandisiya ndisina kana chinhu. Ndakatombozama kuitwa counseling nevanhu vakasiyana siyana kuti izvi zvauri kuita dai wasiyana nazvo, because munhu uyu anorakidza kuti iye ainge aripo pakukushandisa. But pandinenge ndichipiwa counseling mukoma, ndinenge ndichinyatsokubvumirana nezvose zvandinenge ndichiudzwa. Asi kana ndava ndega, ndinoti kana ndikangogara ndamufunga, kana ndikangofunga kaupenyu ako katainge tichirarama inini naye, ndinobva ndangonzwa kuti kana kun'anga chaiko ndinokwanisa kumuendera. Now ndava kutya kuti zvimwe kuda munhu uyu akandifambira, because zvakazoitika ndezvekuti gore rakati ranopera, murungu akabva andiudza kuti mari iyi yakawanda, hazviite kuti ndinge ndichikupa yose ka1. Saka zvaakaita ndezvekuti akatanga andipa 20,000 rands yangu iyo, ndokubva azondiudza kuti bonus yako ndichazokupa kana wava kunovhara, kuitira kuti usazobirwa mari iyi. Ndakabva ndapa mukomana uya wandainge ndava kugara naye panguva yacho iyoyo, ndokubva ndamubatisa 20,000 rands. Inini ndakabva ndadzokera kubasa mukomanashi. From Monday to Friday ndainge ndiri kubasa, asi chakazondishamisa ndechekuti Monday yandakadzokera kubasa ndakaona kuti munhu matauriro acho ainge ava kuita neni, ainge ava kungotaura neni zviya zvainge zviri low, because inini naye tainge tiri vanhu vekuti kana ndiri kubasa taikwanisa kutotaura usiku hwose. Asi chakandinetsa ndechekuti usiku hweTuesday mukoma, munhu pafoni ainge asingabatiki. Akazototanga kutobatika I think kuma 3 am, izvo munhu ainge ari mubhazi mukoma achitoenda kuZimbabwe. Ende ipapo paainge asingabatiki, inhau yekuti network yainge ichinetsa, but munhu haana kana kumbogara andiudza kuti ainge atoenda kuZimbabwe andibira mari yangu. Saka zvakazoitika ndezvekuti nemusi weFriday kutofonera munhu kuti uyaka unditore, munhu candidate mukomanashi. Then ndakabva ndazochaisa zvangu ndokubva ndazoenda kumba kunodai dhoo rainge rakakiwa. Ndakagara mukoma ndichagarazve, ndokubva ndazozama kufonera shamwari yake mushure mekunge ndaifonera ndo yakazondiudza chokwadi kuti iye ati ari kuda kumbomhanya kumba, hanzi ndiri kuda kuenda kunotora passport zvekare nekunoitisa retest palicense pangu. Ndakarwadziwa mukoma zvekuti ndakatopodza ndadonera pasi. Ndakarwadziwa sezvandainge ndisina kumboita mukati mekurarama kwangu mukoma. Ndakabva ndazokumbira vamwe kuti vange vachicheka cheni yainge iri padhoo ipapo. Mushure mekunge ndacheka cheni iya kunopinda mumba kudai mukoma, mamwe magroceries awo andainge ndichipota ndichimbotenga ndichistoka, ndichiitira kuti kana awanda zvinhu izvozvo ndinge ndichizozvitumidzira kuZimbabwe, mainge musina kana chinhu. Imwe laptop wo yatainge takatenga, ndichiti laptop iyoyo ndainge ndichida kuti inge ichizonopiwa munin'ina wangu ainge akapasa form 4 yake mune zvakanaka, ainge ava kuita form 5 yake. Saka ndaida kuti
laptop iyoyo inge ichizoenda kwaari mukoma. Ndakarwadziwa zvisingaiti ndichiona kuti laptop iya nyowani mumba yainge isisimo, grocery rainge raenda, apa mari yainge yaenda. Ndakarwadziwa mukoma zvekuti December iyoyo ndakashaya kana simba rekuti ndinge ndichienda kumusha. Zvandakangoita ndezvekungoti ndakangotumidzira vanhu magroceries neimwe mari iyo yandakazopiwa pabonus. Ndainge ndisina kana simba mukoma. Ndakarwadziwa zvisingaiti zvekuti ndakasvika kana pakunwa doro, because ndaingoti ndikatanga kufunga kuti saka munhu uyu akatotiza nemari yangu shuwa munhu wandainge ndichida kudai. Zvaakazoita mukoma ndezvekuti akabva azodzoka, ende paakadzoka akabva andifonera ari munzira achiti ndiri kudzoka kuno kuSouth Africa. Ndakabva ndafara mukoma ndikati at least munhu wangu ari kudzoka. At that time ainge atoaplya passport, but akazongoti ava muSouth African side munhu ndokubva angoti zii. Pari zvino mukoma ndakangonzwa kuti ariko kuDurban ende ari kushanda. Ndo zvinondirwadza mukoma kuti izvezvi kushanda kwaari kuita inhau yekuti akazoshandisawo mari yangu kuti ange achizoaplayawo passport nekunogadzirisa license rake iroro, ende kugadzirisa kwaakazoita license nekuzotora passport nemari yangu ndo zvakazokonzeresa kuti ange achizokwanisa kuwana basa. Pari zvino ari kushanda mukoma, ende iye anotogara achinditumidzira mapictures ake. Nguva zhinji anenge akatomira patrack iro raanodhiraivha kana mavideos, ende iye mukunotaura neni anenge achingoti mukadzi wangu very soon ndinouya kuzokutora. Ende izvi mukoma I feel as if ndo zviri kukonzeresa kuti ndirambe ndichingoita chivimbo chekuti zveshuwa iyewo anondida. Kuzouyawo pano mukoma ndiri kutotsvakawo counseling kuti izvi zvaari kundiitisa mukoma zvinhu zvinganzi zvinoitwa nemunhu anokuda here, because now anoti usiku woga woga ndinofanira kuti ndinge ndichimutorera picture remumba umo mandinenge ndakarara. Hanzi ndinenge ndichida kuona kuti hauna umwe munhurume here waunenge uinaye. Dzimwe nguva anokwanisa kundiudza kuti ndinge ndichizvitora mapictures like ndakashama achiti ndiri kuda kuona zvinhu zvangu. Iniwo nekuda munhu wangu mukoma ndinobva ndamutumidzira zvinhu zvose izvozvo. Ende munhu wekuti nowadays anogara akangotsamwa. Kana ndikangoita kamistake kadiki diki kekuti ndinenge ndisina kubata foni yangu in time, anobva angotsamwa mukoma zvekuti anokwanisa kutoita mazuva achingondiblutika. Ndini ndava kungogara ndichingomunyengerera each and every time. Relationship yedu mukoma yangovawo relationship iya yepafoni. Ndakatombozama kukanzelewa nevanhu vakasiyana siyana. Even hanzvadzi yangu mukoma yakasvika pakundikansela ikandiudza kuti sisi izvi zvamuri kuita muri kuitiswa nemunhu uyu, mune ramangwana musazoshamisika kana mukazoona mapictures enyu apublishwa painternet. But mukoma ndodii, munhu uyu ndinomuda. Chose chaanenge andiudza kuti ndinge ndichichiita, kunyange ndichiona kuti chinhu ichi chandiri kuitiswa nemunhu uyu mune ramangwana zvinokwanisa kuzondiafekta, but ndinozongoguma ndaita zvinhu izvozvo. Pari zvino haana kana mari yaanombondikumbira. Iye ndiye anotopota achinditumidzira mari like kuti mari iyi enda unorukwa musoro, mari iyi enda unoita chakati. But ndakazoti ndatarisa ndikabva ndaona kuti mari dzacho dzaanonditumidzira mukoma haasati ambonditumidzira mari inodarika 1000 rands. Mari dzake zhinji dzaanondipa ndidzodzo dzekuti ndinge ndichiita zvinhu zvidiki like kuti enda unotenga bhutsu, enda unotenga dress rakati, enda unogadzirwa musoro, tenga chakati. Asi kuti ange achindipa mari hombe izvozvo haasati kana ambozviita. Mukoma vanhu vepadhuze vanondiziva vakatombozamawo kuti vange vachindipa counseling, but pacounseling yose iyoyo yavakandipa hapana kana zvazvakambondibatsira. Panguva yandainge ndichipiwa counseling ndainge ndichitonzwisisa kuti zvinhu zvandiri kuitiswa maybe ndiri kushandiswa nemunhu uyu, asi ndinozongoti kana ndava ndega, kana ndikangotanga kungofunga zvinhu zvose izvo zvatainge tichiita tichiri pamwe chete, plus kuzoti munhu uyu akanditiza nemari yangu, ende mari yangu ndo yakazoita kuti akwanise kuzoshanda kwaari kuita.
zvinobva zvandipa mamwe mastresses, especially kana akanditumidzira payslip yake. Ndinobva ndaita imwe stress yekuti dai hangu ndangodzokerana nemunhu uyu zvobva zvazongokavhirana pamari iyo yangu yaakanditiza nayo. Please ndibatsireiwo. Maybe kana ndikabatsirwa nevatorwa, vanhu vasingandizivi vanokwanisa kundiudza chokwadi chavo ndikasununguka. Is it possible kuti murume uyu akandiendera kun'anga akabata pfungwa dzangu? Please ndibatsireiwo muri yeZimbabwe. Izvezvi nditori neshungu dzekuti dai ndakwanisa kutomboheka akaunti yake yepawhatsapp ndikwanise kuona kuti ikoko kwaari kuDurban haana here vamwe vasikana vari kudanana navo. Mukoma ndibatsireiwo, handina kupiwa here mupfuhwira nemunhu uyu? Why is it nezvose izvi zvaakandiitira I can't get over him? Kana ndikangotanga kumufunga, mari yose iyo yaakatiza nayo nelaptop yemunin'ina wangu yaakatiza nayo zvinobva zvaita sekunge zvinhu zvisina basa, chandinenge ndava kungoda rudo rwake chete. Please ndibatsireiwo, ndisunungureiwo mhuri yeZimbabwe. Hey vedare, ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi inini ndatova a slave of love, ndatova muranda werudo, I can't get over him nezvose zvaakandiitira. Please ndisunungureiwo mhuri yeZimbabwe. Ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Vadiwa vateereri, ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.